Zimkalidi wakupa inzwisa kamakali inzwele ndandi ndakakupa yakaturu pana neShona DJ Sparks featuring neShona nangokupa yakaturu ndakangona vanhu vachishaya chingoti 4 sachigaya pachabuda album mawani guys album ilolo harisi bo trust me but ndokandibiga tero panapa but nasi bombo class nai mnanoyaimba song inonakidza so haudi kuibudisa wairekodere chii kana wanga usingade right chii chinochinetsa nai maproducers tuikwa mukuswinyoane toma $50 wamuri kupiwa here kumastreets kuna vamwe vakutorekodha 1000 shandaya wakumana moahambo mobudisa ndini Mashie. Listen. Abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi uipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiani chokera kumzanzi abwino bwanji funa bura dance abwino bwanji achina wili bwanji touch it my DJ sana asina kuigire mu artist akaipa ndakaona pa social media ndakadai wawe artist yukai ndikufana kuti ndimbomuinvite maZimbabweans ambonzwe talent varebera fanka simsangara panosvika varovera bvu nguru bvangara vakapondewa kutarava toparara ndimurike muhove shira kushanda fo inzwai ndandiro saka pakuda kubatsira dhobhadhoni ndandine project yandakapa dhobhadhoni kuti aite saka yaida voice rechikadzi okay saka nekuzotaurana naQueen Pin ndobvangoti ano Queen Pin yes zvakanzi apa handikwanisi Mr Apex asi munhu anokwanisa kupinda apa ndi Mashie one Mashie bombo clad big tune my sister saka inspiration yakabva kupi chii chakaita ndimutanga kurwa mangoma right but iwe ndape matista unono muZimbabwe vasikana kana vakadzi 5 unoti ava vakadzi ava vari kugona ndo malevels andinoda kusvika kana kuti ndo vanhu ndoda kuzoimbonawo ndakawana mukana ndikanzi ndaona mukana munhu wandoda kutoimba naye ndikadj Mashie she's a versatile artist zvakanzi Mashie ndiye anokwanisa kupinda ipapo then pandakazomutsvakana naMashie ndipandatoona kuti wow mwana uyu Mashie wacho aya mawani Mashie wacho kwete zvekunyepa aikurwa maZimbabwe nyano ndiseka kana bwijo right Are you ready? Right. Wagwan people, wagwan everyone. My name is DJ Sparks, the biggest podcaster. Zimkalidi wakupa inzwisa kamakali inzwele ndandi ndakakupa yakaturu pana neShona DJ Sparks featuring neShona nangokupa yakaturu ndakangona vanhu vachishaya chingoti 4 sachigaya pachabuda album mawani guys album ilolo harisi bo trust me but obviously kumageto kwatinogara uku tine tarenda rakawanda tinana Nisha wakawanda ikokoko tinana Squanda wakawanda tinana Felinandi wakawanda tinana Tami Moyo nana Shashi wakawanda ikokoko vari kokoko vari kuimba saka nhasi ndakuigire mumwe artist akaipa ndakaona pa social media ndakadai wawe artist yukai ndikufana kuti ndimbomuinvite maZimbabweans ambonzwe talent saka artist uyu munozwa itsika yedu panapa kuti kana uchingori artist hatitange kukuvhurira microphone yekuti uloud totanga takumbokuvhurira chi maridhimu umboloud bozi waya kudhiri iwewe uchiti chi une chipo saka guys are you ready my DJ touch it from top Chiji kuitika kusana kwangu kwa my DJ. Too connected. All right, sorry. Touch it from top. Levels production.
Ndini Mashie. Listen. Abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi uipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiyani chokera kumzanzi abwino bwanji funa bura dance abwino bwanji achina wili bwanji touch it my DJ Inzwa Ndini Mashie Mkomo Pexi Listen Abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi uipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiyani chokera kumzanzi abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi uipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiyani chokera kumzanzi NeShona nondinesa ndakabva kumarawi saka ndiri kuifunda mamwe maZimbabwe ndino makunda simba ndinotaura ini zvinovasa aine toto agwerere mbuye ari benkofia Daniela I will win Bobo clad. I make sure to play it twice, thrice, or even more. But I'm DJ Loose Tash KD. That's it from top my DJ. Ndini Mashie Komo Pexi. Listen Abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi choipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiyani chokera kumzanzi abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi choipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiyani chokera kumzanzi NeShona nondinesa ndakabva kumarawi saka ndiri kuifunda mamwe maZimbabwe ndino makunda simba ndinotaura ini zvinovaseka ine toto agwerere mbuye ari benkofia sayampunga ine toto agwerere mbuya ari benkofia sayampunga moni munasikana singomo muri kuchokera kupi kwavinagwa vina chiyani chimtareo sori maputo Zambia munasikana singomo muri kuchokera kupi kwavinagwa vina chiyani chimtareo sori maputo Zambia somise ine toto agwerere mbuye ari benkofia sayampunga ine toto agwerere mbuye ari benkofia sayampunga aliye toto agwerere mbuye aliye yeah, ZimDancehall to the world. Alright, naubhoshi batafunda guys tibuyazonzwa indandiri artist yanonzi Mashie guys kuno vane data ravo zvavo vanenge vane mawifi avo zvavo nemahotspot avo zvavo I think vanomuziva mwana uyu paTikTok because kasong aka mad kari kupisa kanga angomira ari the biggest vangokaindose chete hanzi maZimbabweni anozondiseka shabwela njonjo I touch it from top. Ndini Mashie Komo Pexi. Listen Abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi choipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiyani chokera kumzanzi abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi choipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiyani chokera kumzanzi NeShona nondinesa ndakabva kumarawi saka ndiri kuifunda mamwe maZimbabwe ndino makunda simba ndinotaura ini zvinovaseka aine toto agwerere mbuye ari benkofia sayampunga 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 munasikana singomo muri kuchokera kupi kwavinagwa vina chiyani chimtareo sori maputo Zambia somise munasikana singomo muri kuchokera kupi kwavinagwa vina chiyani chimtareo sori maputo Zambia abwino bwanji funa bura dance paseni ndarama funa gura chibanzi choipangati nyani asanga chimpanzi kuti chiyani chokera kumuzanzi
inondinetsa ndakabva kumarawi saka ndiri kuifunda mamwe mazimbabwe nzini ndinomagunda asi pandinotaura ini zvinova aine toto agwerere mbuye aribengofiya sayampunga aine toto agwerere mbuye aribengofiya sayampunga. Welcome my queen. Muda say Aiwa apo. What is upenyu? Upenyu. Pana mama danza so nilabula danzi. Baba da banza pana kubulwa danza. Yeah man. Ne abada pana paso ti yabwelele chimpanzi. Unotukwa ka uri bana nazo panzi sise baba ukochitijiyo. Yabwelele chimpanzi sparks ji yadinga. Aiwa. Danchiti choipa ngati nyani. Chinyanja wakaipa kunge chimpanzi asanga chimpanzi. Iti wakaimba ngechimpanzi Sparks ndapanza wangu bwara imazo wakuti disa. Okay. Wakuti disa nakati apa ndindataura boye chimpanzi chikada bashika arifunga ndanisikuchinzo. Sa language ipi yamukurova nayo? Inyanja. Nyanja ndo ikupi? Ndo yekumalawi. Yekumalawi. Osa uri mbwidi. Anonzi mabwidi chiko namonzo wanzi mbwidi. Namo tuko yako hizi Sparks mbwidi. Mbwidi chi? Ndiri munyasarandi. Munyasarandi. Exactly. Abati ningu wanza chinza mabwida banyasarandi. Oyo biga manyasarandi. Biga mabwidi. Aina tizia kuti asonya sire mdara mamashama bro. Asipo kuti mabwidi. Zinyadzira izvonyadzira wambo chinzo kuti mabwidi. Yeah, wedi ndoriziya yangu but kusaziya kuti zvinyadzire kana kuti azvisi. Boys, msati kudaidza zvonyadzira panapa. Hatiziye kana pera anoziya kuti mubwidi chi anongoti komenta mucomment section chazomaverenga todzidzawo tisatataura zvinhu zvatisingaziye. Alright, saka iwe uri munyasarandi. Alright, saka wakurira kupi? Maybe una kumbotudza ka short background kuti anomonzi Mashie ndiani. Alright. Mashie musikana ane 22 years. Kwandakakurira ndakakura ndichigara kuMelford. Alright. Kwandakakurira ndichigara. Ini language yandakutaura ndakakurawo ndichigara une vanhu vaitaurawo language iyoyo. Ndopandakatanga kudzidzira kutotaura nekutoona kuti ndikabatanidza malines aya tobura dhanzi. Wakaipa. 4 ndokuti ati kana vatachitaya kuti mana munongoda maartist muindustry. Ndo imwe nyaya ndoga ndichitaurira vanhu kuti sometimes ukona language ka haina basa ndokona muchiita basa muchaminyuka rurimi nehuro muchiita kutaura patwa nekuimba patwa imba ishona tongonakizwa ichi chimutauro chekumalawi chanjimbwa panapa tachitonakirwa tichitonzwa kuti zvinhu zvikuyatsoraima izvi patani yacho iri expensive haisi yemafanisa saka pamupacho musazvinidze muchimba language iyoyo yamukuimba nayo language toiziya inotonakidza yakadaro. Saka Mashie panapa zvada kuita ndika wanaona funga maybe wajuma. Wana funga wajuma sada to play next team totata ovambo waratidza kuti maya wakatogumbuka usi munhu wemafanizi utoti munhu webasa wakanongomira kuti vanhu vabhadhare ma5 wachipinda mushow wotora bhegi rako woenda hausuda kutomboita zvekunegotiate. Guys, are you ready? Apa takupinda another rhythm handiko? Right, another rhythm. Inzwa. Alright. 4. Ndine Mashie. Listen. Ndiri kushanda kuti ndigochinja formula ndiri kushanda zvimwe ndingaita popular ndiri kushanda pandikashura ndingasarira ndiri kushanda kuenda kure tabernacle ndiri kushanda kuti ndigochinja formula ndiri kushanda zvimwe ndingaita popular ndiri kushanda pandikashura ndingasarira ndiri kushanda kuenda kure kushanda chera midzi fanga godobori kushanda visa dziwa zvese nemabori zvekuraya ridhim ndizvo zvanditori cheidisile again funza kana ini ndiri kushanda handichashandire dola ndofembera malines nemusoro wegora ndovapa basa pareti vakaforavo dzokera kumudyo vobvemura
Mad. Baba wangu. Iyo mageto yusaka muyatotsangiswa nani kwekunzoko. Chiko chakati yani kwakatsangisa mageto yutse because mwedzi uyo akandikumbodaidza mageto yutse panapa ndaona hora. My sister. Chichi kunetsa. Ndiani akagumudze muda kutengei mukudei. Because mukuita sekuti mari yacho mnatoshandisa izvezvi. Yakatononoka. Aikuda toshanda. Yatoshanda ndiri. Guys mana. Ndo anati kuti vanhu varongoda support our guys. Chibate from top. Okay. Ndini Mashie. Ngoma vexi. Listen. Ndiri kushanda kuti ndigochinja formula ndiri kushanda zvimwe ndingaita popular ndiri kushanda vankashura ndingasarira ndiri kushanda kuenda kuresa benokula ndiri kushanda kuti ndigochinja formula ndiri kushanda zvimwe ndingaita popular ndiri kushanda vankashura ndingasarira ndiri kushanda kuenda kuresa benokula kushanda chera midzi vangagodobori kushanda bvisa dziwa zvese nemabori siku reality ndizvo zvanditori Sekriselekeni funza kana kule ndiri kushanda handichashandire tora ndofembera malaini ndine musoro wegora ndova pabasa pareti vakafora dzokera kumusha vadyembora neutyora asakazuma iwe yandizi tsiro nditori manzuma kushanda kuita marise ajacob zuma wangu usarambe chingobvuma tese tiri kushandira kwamayusa ndiri kushanda kuti ndigochinja formula ndiri kushanda I make sure you play twice, thrice, or even more. And then I'm going by Etherton. We pull it twice because we are wise. Yeah. Big up Etherton. Hey. Big up Tembo Man. Big up Fantan. One Chew Sport family. Left us see. One Ribe. Big up Fantan. Big up Fantan. Big up Fantan. Mad. Pulo. Ndini Mashie. Mkoma pexi. Yaman divo mi da. Varebera fanka simsangara panosvika varovera bvu nguru vhangara vakapondewa gutarava toparara ndimurike muhove shira kushanda fo inzwai ndandiro ndini Mashie koma kuti ndigochinja formula ndiri kushanda zvimwe ndingaita popular ndiri kushanda fankashura ndingasarira ndiri kushanda kuenda mberi sebenokulam kova urira tanzi vese votoka mabhonzi tarira mzeve dzemafanzi semafonzi tavhura hombe ndiri kwadj spark shanda zvekushanda patoshandira isu atite mistake atite zvekutamba pamawex kwete zvekunyepa sasira apex ayu octen mirakeuvet ndavarebera fanka simsangara panosvika varovera bvu nguru vhangara vakapondewa kudhara vatoparara ndimudiki muhombe chira ini ndiri kushanda handichashandire dola ndofembera malaini ndine musoro wegora ndovapa basa pareti vakafora vodzokera kumushwa vabvembora neutyora asakatuma ini yandizi tsiro nditori manzuma ushanda kuita marise ajacob zuma wangu usarambe chingobvuma atise tiri kushandira kwamayusa midzifanga godobori ashanda bvisa dziwa zvese nemabori sekurariti ndiso zvanditori sekrisalageni bvunzakani ndiri kushanda kuti ndigochinja formula ndiri kushanda zvimwe ndingaita popular ndiri kushanda pangashura ndingasarira ndiri kushanda kuenda kuresebeno One Mashie. Bombo clad. Big tune. My sister. Saka inspiration yakabva kupi chichakada ndimutanga kurwa mangoma. ini ndakakura ndingori munhu aingoita zvengoimba zvezvi Okay. but unengosotozoti italent here kana kuti ungonakirwawo nemangoma samara one time ndazoona kuti brother yangu ndakazodiscover kuti uya atoni talent shout to you Tatenda Muropa Tatman oyo big up Tatenda Tatman yeah ndakazoona kuti apa pani talent apa patanga kumbondine chani chawo
kunzisa kunyora music, kunzisa ma rhymes, kunzisa kunyazoleya music kuti music inolewa sei. I was young that and actually ndichigaswa pamakumbo nchiendeswa studio. Oyo pho. Yeah. Big up Tatenda. Yeah man. Do pandakatanga andingati ndiye munhu akandi inspire. Pane kuzoona mango ma artist nekuzonakirwawo. Haya. Ndo bakazotanga kurowa. Right, but you ndape artist unono muZimbabwe vasikana kana vakadzi 5 onota avakadzi ava vari kugona ndo malevels andinoda kusvika kana kuti ndo andoda kuzoimbonawo ndakawana mukana ndikanzi ndaona mukana munhu andoda kutoimba naye ndikadija. Alright. Ye munhu andinoto saizvezvi ndiye akutomboita chindi inspire. Alright. Yeah. 4 big up Khadija. 1 Khadija. Yeah, ndiye munhu wani wandoshuwira kuti zikanzi ndaimba na Queen. Aiwa. Yeah. Alright, sadega ukwasambotaura izvezvi. Yeah, saizvezvi ndiye. Kumafesi. Kumafesi wandinoda kuimba naye ndi Master Age. Master Age. Impossible. Impossible. Dijise nefoshoro ndauya mwaunu. Impossible. Yeah, mad tune. No rover Master Age. Yeah, zvekutodaro. Alright. Ayo, still guys, ngapambotaura neya Master Age ndatry kuti ndisacomment anything chiri bad about Master Age because Master Age is a mad dude. He's a talented youth. A hard-working youth. Saka Mashie takuita panapa ndika ndakumboku play another radio. Because answati wanze kutaura kuti waziye kuti unogona. Nyaya dzakawanda chazotana na manager. Yoda kutumbote se umbobhureji dance. Manager ndoda kutozotana nawo tizonzo kuti vari kutirongere chii netarenda iri. Saka timotsvagira rimwe ridhimu rinoda kufungudzwa kuti tinoona kumbopedzera vanhu izvezvo. Guys, are you ready? Mashie. Hayi mwana weboys zvedhanza anobhura. Afanira ngopiwa nzeve nekupiwa mukana. Akatogumbuka. Ndine Mashie. Inzwa sparks. Ini ndafunga pawa ndoda kumbogeza ndipinde shawa dorova roti ndaka nanga kupawa asiva kuti wawa unoti papawa kutakwa andimbo kanganwa stress kutakwa ndatakwa ndenda kumba kumagona ishi mfana wangu unogona chitore from top. Ini ndafunga pawa mira ndimbogeze ndipinde shawa ndorova roti taka nanga kupawa siva kuti wawandiwe unoti papawa kutakwa andimbo kangana stress kutakwa ndatakwa ndoenda kumba ndi maleti kutakwa andichipedza yangu stress darova black label zvimwe ndingati akutakwa andimbo kangana stress ndatakwa ndoenda kumba kumaleti. Right, but I'm actually going to go to and I'm sure ndakakutarisa so in a face innocent dark much. I want to dark. But masana kuno kuti kudhakwa nezvino zvoitwa munhu adhakwa abombo glad chazoteerera guys from top Mashie. Okay. Ini ndafunga pawa mira ndimbogeze ndipinde shawa torova roti takananga kupawa asiva kuti wawa unoti papawa kutakwa andimbo kanganwa stress kutakwa ndatakwa ndoenda kumba kumaleti kutakwa andichispenda yangu keshi darova black label zvimwe ndingake akutakwa andimbo kanganwa stress kutakwa ndatakwa ndoenda kumba kumaleti kutakwa andichispenda yangu keshi darova black label zvimwe ndingake apiya rinondita gretin ndino harasa hunhu wandimborasa doro
kana tenda mari yedu tisapfedzi kufadza manyano mwe achete bezi torotadira pasufa zvekumakwenzi kutakwa andimbo kanganwa stresi kana ndatakwa ndoenda kumba kumaleti kutakwa andichispenda yangu keshi darova black label zvimwa ndingate akutakwa andimbo kanganwa stresi kana ndatakwa ndoenda kumba kumaleti kutakwa andichispenda yangu keshi darova black label zvimwa ndingate ukati nwire wawapamberu sambo siye vasana marumberu sava chive sekutakwa chete pano ndizvo zvatafambire haini ndafunga pawaini mira ndimbogize ndipinde shawa torova roti takaananga kupawa asiva kuti wawa unoti papawa kutakwa ndimbo kanganwa stresi kana ndatakwa ndoenda kumba kumaleti kutakwa andichispenda yangu keshi ruva black label inatingake akutakwa andimbo kanganwa stresi kana ndatakwa ndoenda kumba kumaleti kutakwa andichispenda yangu keshini darova black label zvimwa ndingake wawa abiya rinonditapo one Mashie. Wakaipa Mashie, wakaipa. Ndandi ndo dzawo kutozvomora idzodzi. Ndo ndandi dzacho. Ndo kunonzi kubhura dance kwari kuita. Serious. So, nai Mashie. Saka mavideos okuita sei mune mavideos amukurova. Yeah, so far tine 4 mavideos atikaita. Asitabuda. Akabuda toripo pa YouTube account yangu inonzi ndini Mashie ZW. Ndini Mashie ZW. So guys, go and check out my video and ndini Mashie ZW. Munoona ngama musingamuziye andika, but just because tambokuru naye pana pa the biggest andotenda tikubva nhasi guys mchano supporta mwana uyu ndofunga mazviona mazvinzwa kuti akaita se akaipa guys ngatingosupportei mageto youth edu aya tikamasupporta especially kuvakadzi uko vakadzi musandinyadzise mani nokuita vashoma makangowanda kungowandira mahara here vakadzi makangowanda but kuimba kwanye moona hwana motadza kusupport here vakadzi vakadzi musandinyadzise mani ndivandovera rimwe nhamba mani varovera rimwe nhamba uyatsonzwe vakadzi mufana supporta mwana uyu nyange marasta akanonoka kuzosupporta vanati but ndotenda kuti vakadzi mufana supporta mwana uyu ndini Mashie govavezi pandaingozviita vaiti ndiri mumero ndikataura chinhu vaibva vangoti zero nekuda kwekusanyanya kurema paskero saka kuti zvinakidze itai kuti zero okay azero akuita kunge denderedzwa zero sefese munhu ari kushedzwa zero sehove iri kuredzwa zero ita kuti zero akuita kunge denderedzwa sefese munhu ari kushedzwa sehove iri kuredzwa. One Mashie, yeah. Chibate from top. Chibate from top. Itakuti zero. Deterezwa. Big up Juicer. Ndini Mashie. Juicer redeem. Goma Pexi. Zero is that. Listen. Pandaingozviita vaiti ndiri mumero ndikataura chinhu vaibva vangoti zero nekuda kwekusanyanya kurema paskero saka kuti zvinakidze itai kuti zero okay azero akuita kunge denderedzwa asefese munhu ari kushedzwa sehove iri kuredzwa zero ita kuti zero ndirifunga zvakapfupika fanika short ndopedza sentensi nefull stop dot kontrola zviri kure fanika remote kubata kwese ruombe kunge mugoti nini ndofambira mukura fanika mad chibate choda kubatwa ichi chibate ndini
Ndafunga zvakapfupi kafanika short ndopedza sentence ine full stop dot controller zviri kure fanika remote ndobata basa rihombe kunge mugoti kufambira mumvura fanika boti zvekutenga mbudzi zvekubhaya kagoti setoti toto isi famba toti toti kupedza ndinopedza kupedza ndamboti amva vaitoti wendaitomboti mukati meshoti yamuna pitkoti pavaitoti nini ndaitomboti malaisi akawanda kutopfuura 40 pavaitoti mukati meshoti yamuna pitkoti pavaitoti ndaitomboti chiko chitakira paraiti iroro raiti inzwa balainza yaba big up Gunnie, big up Meek. pavaitoti wendaitomboti mukati meshoti yamuna pitkoti pavaitoti wendaitomboti malaisi akawanda kutopfuura 4 chinzwa pavaitoti wendaitomboti mukati meshoti yamuna pitkoti pavaitoti kandaitomboti malaisi akawanda kutopfuura 40 ndifunga zvakapopi kafanika shoti kupedza sentence ine full stop doti controller zviri kure fanika remote kubata basa rihombe fanika mugoti ningafambira mumvura fanika poti zvekutenga mbudzi zvekubhaya kagoti setoti toto isi famba toti toti kupedza ndinopedza kupedza ndamboti fesi kamaita serious ndabvunza kuti chikutamba Phineas modo haigireti marohwa zvenyu nechi mari kudziwa nini Mashie usazvidhauti pakutanga wadai waizia wakapenga varume vakuru vanenge vachiplaya masong panapo unoziva here guys ndakukuziva chimwe chinhu one about Mashie akapenga indotomureta pakutika varume vakuru vazhinji panapa vanouya panapa avaplay maridhimu vamwe vacho vamwe vanoplayiwo maridhimu but vamwe vaplay maridhimu vanonge vadatoimbirwa but Mashie kubva patatanga nawo ane 29 minutes achingobosa mangoma voice asati achinja hapana zvati zvachinja achibosa mangoma and ari kuplaya maridhimu big up wakaipa malevels auri kuita vanhu vashoma vakamaita malevels iwayo ndaiona vachikosora pana uchine rimwe ngoma yakati tombokurukura alright sazvatichaita apa ndika uchaplaya 1 andika tobva ndadaidza manager tombokurukura namanager iwe unenge wagara manager towasiya wagarapo iwe wozokurwa rimwe racho right card breaker andinako Mashie ndakuda kusvika ndakarasika ini ndakupa moyo wangu ndaiti unodaini wanziya ndakadona ndiri pasi chichema ndiri ndega paende tokubhega ndaiti ndiwe weka sidzaive nema ndazvitenda pofomara nemalavuleta wanzidzisaka leseni ndinotenda wandipe mudonzofamba nondisamatenga zvino ndava kuona kuziva chokwadi dorwako rwemagames ni andichadi misodzi yakaperawo kudhara moyo wangu wakadzokerawo panzvimbo ndichachema ndichachema ini wansiya pandazimba ndichachema ini ndaikuda zvakapera ndichachema ini ndichachema ini nandichachema ndichachema ini wansiya pandazimba ndichachema ini ndaikuda zvakapera ndichachema ini wanditambisa magamesini ndinozviziva waifunga kuti ukansiya nchabva ndazvisiya kenari nemoto chanopiswa moyo wemunhu usiwe kutambisa azvino ndava kuona kuziva chokwadi dorwako rwemagamesini yandichadi misodzi yakapferawo kudhara moyo wangu wakadzokerawo panzvimbo ndichachema ndichachema ini wansiya pandazimba ndichachema ini ndekuda zvakapera ndichachema ini chingochibata one more time vanhu vanyatsochinzwe hanzi chine
Ndini Mashie kuwalezi aini ndakuda kusvika ndakaraska ini ndakupa moyo wangu ndaiti unodaini maziya ndakadona ndiri pasi chichema ndiri ndega paenda tokubhega ndaiti ndini ndega sidzaive nhema ndazvitenda pofomara nemalavhu leta wandzidzisa maleseni ndinotenda wandipa mudonzofama ndondisamatenga azvino ndavakona kuziva chokwadi rwako rwemagemsini handichadi misodzi yakaperawo kudhara moyo wangu wakadzokerawo panzvimbo aina ndichachema ndichachemaini waziya pandasimba ndichachemaini ndekuda zvakapera ndichachemaini ndichachemaina ndichachemaini waziya pandasimba ndichachemaini ndekuda zvakapera ndichachemaini wanditambisa magemsini ndinoziva waifunga kuti ukansiya nchabva ndazviziya kenari nemoto mjanobviswa moyo wemunhu hausiwi kutambisa azvino ndava kuona kuziva chokwadi rwako rwemagemsini handichadi misodzi yakaperawo kudhara moyo wangu wakadzokerawo panzvimbo anina ndichachema motifungisa vanhu vatakasiyana kudharadhara wakomana regerai wakomana unoti dzorera ndangariro unotidzokesa kure kure saka Mashie sekutanga namboita papa kuti hanzi tatonyanya wanze kutaura andika nyaya yakakosha nawo ndekungoti mungoziva kuti uyu anoimba anogona nawo chinjamufanira kuita ndechekuti munotsvage music yake paYouTube munomfollowa paTikTok mangosecha ndini Mashie zvinhu zvake zvinobva zvangobuda saka nemunoona mwanasikana nayo mamufolowa zvinhu zvake zviende kumberi ndinofanira cheka akaunti yake ndinofanira cheka zvinhu zvaMashie after 2 months maZimbabweans matopedza bhora matotanga kutosapota mwanasikana totanga kutoona kuti ano zvinhu zvatochinja mwari vachitikomborera mwari vachitiita zvakanaka but in the building tina manager geti munzo kuti manager ari kuronge chii netarenda iri manager ari kutifungire chii zvizvo ari kutirongera because sviguyeni mukuru weyo welcome mukuru ndinofara kusangana nemi ndichitaura nemi nesu tinofara kuti matidedzawo kuna kuti muchikwasa kuti titaure nezvetarenda ratinaro panapa mawani mukuru tinotenda chiri kupisa ichi choda kubatwa nejira ichi munonanauka ichi ndechekubata nejira ichi samukuru maybe mune Zimbabwe ngatozoti munonzani uyezve makatirongere chii netarenda iri ndo zvatikuda kuyanyonzwa zita rangu randinozikanwa kumusic ndonzi Apex nenyaya yekubatsira vaimbi ndonzi Apex ndinogara kuruwa ndinomanager Mashie Mashie kuti nditange kuzivana naye neni it was through Dobadon one Dobadon yes kodobha ngomona kupinda hii Mashie studio yemulocation umarani kwenyu alright saka pakuda kubatsira Dobadon ndandine project yandakapa Dobadon kuti aite saka yaida voice rechikadzi saka ndikuzotaurana naQueen Pin ndopangoti ano Queen Pin yes zvakanzi apa handikwanisi Mr Apex asi munhu anokwanisa kupinda apa ndi Mashie because she's a versatile artist zvakanzi Mashie ndiye anokwanisa kupinda ipapo then pandakazonotsvakana naMashie ndipandatoona kuti wow mwana uyu Mashie wacho aya mawani Mashie wacho kwete zvekunyepa aikurwa maZimbabwe nyano ndiseka kana bwijo right taona Mashie ndobva taita nhingi yedu yataida kuita ipapo then ndobva ndazotaura naye ndakati Mashie uri kumboshanda sei saka munhu aingotambirawo mastudios ekumaraini zvokungoti anongoyongorekodhawo asina mari nekudini then ndobva tazongotaura ndakati I would love to kupusha kuti uende kumberi then from there I started moving naMashie ndichienda naye kuma bigger studios so when I started kuenda naye ku Mount Zion
Okay. Kwana Timan. Yamana Khaled. Yeah, Timan ndiye mbata. Anonzi ZimKhaled. Right. So indonzi ZimKhaled. So laiwa Nyanja kanaka. Saka ndaenda naye ikoko ndopata toita takatonoita ikoko ndobva toita bow. Then saka mostly cause mama dobadon pa anodiwa quite a number of my producers that they know kuti vanochida dobadon vanomutsvaga through inini. Okay. Saka panotsvagwa dobadon normally ndinobva ndaenda futi naMashie. Okay. Vomba vanonzwa kuti Mashie anoita sei. Saka kwese kwandaingoenda naye vaimba ngokuti da Mashie ma1. Saka takana naye kuchiu sport vakanopinda maredeem about 3 dobadon achipinda ake 3 Mashie achipinda futi. Okay. But they are doing all those songs so far. Two but they are doing well with dobadon naMashie. Vakagona zvokuti kana I'm proud of them. Okay. Chizomba ipapo toenda kuna no skid. Right. Sapa ma visuals mukurunge chimukuru. Both ma videos apa ndobadon yanyonzwa. Exactly. Inyaya yakanaka yamabvunza. Nawe iripo ndeyekuti kwatero kuridimure kwatero re. Akapinda Mashie. Right. Tobva mbadada futi video kuti mukaenda pa YouTube pane video rakanaka zvakaipa. So kutodaro chechora takaitira Mashie rekuridimure kwatero. Okay. Tichibva ipapo mataita ningisonga takavaita iye naDobadon as well. Bataisa futi video. Ito pa YouTube as well. Bataita mama about 2 videos. Saka so far tine mamwe about almost about 3 videos. Achatobuda nofunga pamwe this week. Okay. Because nyaya iripo kutozo inyanya kuningira ndikuti Mashie munhu anogona kubudzira na masunga na 5 kana pasvondo chapo. That's kuti it's like patinopesa panodedzwa dobadon kazhinji. No munoto make sure to make pandira na dobadon ndikangostaura kuti ndine imwe new artist wechisikana vanhu vatoti musikana ndo watuda bozi vasikana zvishoma. Saka anobva atopuwa mukana kwese kunana imvi. Saka so far mastudio ndakaenda naMashie so far kuchiu sport vanototi kana paangosvikira vandomurekodha zvisina kana problem. Okay. Kuimvi takaenda Mount Zion tiriko K Jones tiriko DMG ane project yakaita one of the big artists as well. I think it tobudo this week. Ndiani artist wakaita na? Ani collab yakaita na Silent Killer. Oyo. Wani bwere. Zvitone maninji kutuma Silent Killer ubadzoka nechini. Bombo. Saka chobuda rini this week? Yeah, this week chobuda. Alright. Then as well through nyaya yekuita ma freestyle ipa pana tanya dzodzi vakataura na Mashie. Vasangana ndobvaita futi imwe song. It's a very good song yavakaita futi. Okay. Saka ma projects akazara arikuto panto basa rikutorowa zvokutodaro kutorwa underground but very soon inenge ribata izvo. Alright. Saka manager vananda kubata ipapo. It's like pa number dzatongona kubata vachida kuti kubata pa 0772 525 371. Number za WhatsApp ni number zile wachida kufonera. Alright. Una pama futi number 0772 525 371. Alright. Saka na hii Mashie makomana vasikutora advantage kuma producers kuma studio. So far hapana. Asikunyenga. Aiwa hapana. Safe is this. 100%. Arikutura sanjadzi yao. Ndizoso. Vakomana hii anjadzi yenyu. Hii anjadzi yenyu vakomana. Chiposiya mwana ambobhure ngoma we muzade kumuvhiringidza. Kana paina ndambomubvunza kuti ane boyfriend here ane chi hatisi kuita izvozvo mwana kumborowa mangoma we guys. Tozokubata next year ane 2 akupisa. Saka my father, thank you very much nekuya nemwana sikana nechipo chakadaiwo kuti maZimbabwe aonewo zvipo zvatinazvo munyika. Zvinhu zvakakosha. Totokutendai nekuramba muchiwasapota nekuramba muchiisawo mari dzenyu. Maigona kunge makatoisa mari yenyu kana pane mamwe madhiri matomillionaire but mukuchuza kuisa mari yenyu pamageto youths makaipa mudara. Mwari wemageto youths akusiyei muri mega. Mwari wemageto youths anokurangarirai because to believe kuti mwari wemageto youths adye chemunhu mahara anoblessa. Yeah man. Thank you very much Mashie. Thank you very much hanzvadzi yangu nekuya kunoku. Kuti mborwe mangoma timbokurukure. Manager dati mbonzo ngoma iri ngoma nguruwa muripo musaende. Okay, thank you. Gara yenyu manager. Avana ruwa muripe papapo. Mushinyatsona kuti ndine artist. Aiwa. Sa thank you very much. Boss dati nguruwa ngoma tatangoenda. Thank you very much my sister. Natosiya zvangu ndifana ngochite pamwe ndinofana ngona ka boyfriend kako. But atokaudza kuti but please ndikubeta zvima weeks. Pakutozokaona time wauya wakatidza
vanhu maZimbabweans chipo chakaiswa naMwari mauri ramba uchirwa maworks ramba uchipusha one day unongochigwina one day mageto ese zvinongotena zvakangotarisa kwauri saka auja bliss no man can kiss rambai mutasi muchingoita mukuita saka now chimboti paichi ndandi satinaruwa chune rangu here isong endoplaya ipa harina zita redeem okay song iyi kuti kubuda kwayo hainga iri bvunguru bvangara saka zvandaipanapa ndaona mukana kuti ndiplay song yangu chichakaitika I believe kuti song yangu yakatopenga but chichakaitika kuti ite mabvangara yanga ingori bvunguru bvangara waisada kubudisa ngomera natero panga pakashata wairwadziwa panga pakashata kwana teru saka waridhimiro ndira kutotera watotange kutonetsa nayo kutanga sabudisa wangoma saka hapana pandaona mukana alright hanzvadzi yangu rege ndikupe mukana kuti tese I'm disappointed nezvandaudzwa tero miswa yawo mana budisai mangoma evanhu kana musingadi kuvapa mangoma musavarekodhe vangoziva kuti havana kurekodwa vanguva havamboite nawo pane kuti mutanga kuti vanouya kuzorekodha mangoma studio kwenyu makomlenzi akawandisa tichinzwa asi bobo singoshandai nemaartisti zvakanaka kumastudio kwenyu koko karidhimu wanaka hakuna vamwe vatendo maridhimu hobho vakatori hambo izvezvi anyway kana mabhoyekane zvandataura ndogara pasasapo my sister tipe ngoma ndokandibiga tero panapa but nhasi bombo clat nai mnanoyaimba song inonakidza so haudi kuiburisa wairekodhere chii kana wanga usingadi right chii chinochinetsa nai maproducers tuiko mukuswinyiwa netuma $50 wamuri kupiwe here kumastreets kuna vamwe vari kutorekodha 1000 shandai wakomana moahambo moburisa masongs evanhu mokula down moita zvamunoda zvamusingadi moregedza musati mazviita bombo clat anyway thank you very much for coming thank you very much akutendai mukuru nekuya ndandoida kuti shout out to Lifetime Records Tickers Lifetime Records yaman Tickers muchengetedza mwana uyu yaman maworks ngaita se ngaruri with that we are out. Don't forget to subscribe, like and share. Zim Khalid album coming soon. Mad.